Kura. Aiwa. Ngakakure. Ngakaita kumkomana. Tuda, kakapata Dave. Ndo vanakaita Julia. Iya, aiwa. Cha, musaka kana pakafura mhipo kazi. Atombopinde mumba wangu. Murora. Mazoti pungira zvenhasi. Chipi kuti yewe. Nasi wafunga kupfeka dzego harare. Kuchiko kodokita sei kuba. Kungoona zvemurora kuti murora nezvako. Ani nezvo zvako kungoona mazimwe maasi zako. Baba. Murora. Murora. Tiri vanhu vakuru. Tofanira kugara tichigara sevanhu vakuru. Tirivanhu vakuru. Hatifanira kurashana. Saka zvatinoda kuita Murora toita zvinhu zvakabharanza. Semudha ndamutuma. Handidika. Saka zvandamutuma. Indabva taona mukana. Handiti. Iyo zo ndikubva kuno. Anoona musoenda kwaparaisi ka. Ndikupa mupunga, ndikupa raisi, ndikupa mupunga, ndikupa raisi handiti. So zvinoita zvoti. Nhasi ndine pashoma. Pashoma. Koindei baba. Wombotenga tuma face powder, tuma bombi, tuma lollipop, tuma shishi. Isapana kama umwa kwako yako. Ndangu. Itaurira pasi ndiyako Murora. Ndio yawapigwa na baba kuti ungoona kuti baba wanokuda. Saka baba chinango chencha mandipira marinde. Chei. It's obvious I love you. Ainingi semunhu anogara naye mwanangu. Ndizi. Tinofanira kugara chiwira. Ndizi. Yo chiwira nini? Yo chidi. Ndizi. Kungoziva kuti Murora. Ini Murora ndakuda but haundidiwo. Kuda muziki rako iwo. Ndokuda Murora. Sure baba. Ayei. Ndichativhundutsira tiri kuidanana neMurora. Murora nyaya waiwa. Alright Murora. Murora. Baba. Alright, get that pesa. Umboro wako kagraft. Aiwa, kondo yacho kuchagotye watove pamba izvo. Watove pamba usatye zvako. Usatombozvitye. Shaba tiona kandurwa. Aiwa, iwe usazvitye. Zvawatove panapa zvatopira so. Saka iwe hatungovhari iwe uri tete uchingotana maiguru. Iwe maiguru yako yoyo aizikanwa kuti maiguru yakamira sei waiziva. Zvichinyatsoita ne? Maiguru ndiwo usamboutywe. Aiwa, iwe handiti waingozviziva kuti ndiri mukadzi. Hatikaona kuti mukadzi wachana anotaurisawo futi zvokuti tikanyatsobatwa ka tinodzingwa panapa. Obvious. Zvakawanda usazvitsvake. Saka ini manje apa indatomboti ndimhanye kugrafta waiziva. Ione kuti kusara nayo maiguru ako uchingodzitete but maiguru iwe chingozivawo zvauri handiti. Isu tingotamba yedu. Ndaikutete. Chimburi mabvira mungori kuseri kuno chamunyemira chinoshandisire babo chi. Ndandishandisa hembe. Ai mamu yanike hembe zvinoperere. Dzakawanda kazi. Zvino imba yenyu yoda kundinyumwirira kuda kunditira manyemwe ka. Amunyatsoziva kuti ndakanyatsomira sei. Ndinozvikangana zvoti muri tete. Ndaita sei? Ndati kumusha ndo dressing emaita kumusha. Aiwa sorry lady. Muda kufarisa muri kuti hanzvadza muda kuti hanzvadza muita sepa iwe. No hembe dzendakangoiona dzo dzandaingogara ndi. Amai venyu achikusiye muchene hembe dzakadai so. Ndizandaingopfekawo. Mutu mangwana chai. Murunzwa. Mutoenda munofana zvimasiketi zvinosvika oi izvozvo monerai. Handikukuone makapfeka tupada mutonyu totu. Muda muchinja muda kunyatsotira kuprova pana. Ine makada kundifarisira munodzokera kumusha. Manzwa. Pano panoti nini hanzvadzi yenyu chairi mumaoko mangu. Pana chaanombondudza uyawo. Kana muda kutoshandisira pamba pehanzvadzi yenyu. Ari pasi pangu uyawo. Izvozvo ibva maina munobika. Manyemwe enyu munoda kugara muda kushamisana nanzvadzi yenyu makagara ndichikushandirei nini ka. Ngazvipere. As from nhasi atomajura. Endai handiti zvonzi sore ndeku. Mufambe mushe koko. Kundishesa mufaro izvo nezvandisina kana mufaro nini.
vanhu zvokumusha unozvishiya kuti zvakadzara ndakatokanga zvangu maputi saka ndatombotora chibage Ukanga maputi pamusoro pemba. haya wakandautora chibage chiri pamusoro hausi kuziva kuti mudhara akaisa chibage chake pamusoro Pamusoro pemba. Manje kuona here kuchikoro timboona mabhuku mabhuku angooneki kukana mukaona kwazvimatsamba zana tichaona. mangwarisa mazuva ano. Ayo, hakusingwarisa ndakakura ndakadaro zve. aka Komeguru aripi kwa makatunzira ndakaona kana. waenda kuchibhorani unombogeza mazino Waenda kuchibhorani unogeza mazino. akamvetika kaite. Ndada tombovaona kai. kepataundi kunyurura waine mfana weparuze pakanyurura kutaundi mutonazi chaenda iwe mutonasi muchechi kana kuti pamusika. aiwa ndikanhonge musikana pamusika here zvimakare ndizvozviza zvakafita kutengesa pamusika kana kuti ukaona mubva ndotuma yellow bone uti twafana twaigara twakavharirwa mujuraho pano paharara manje inini manje ndauya nenyaya yakakosha dhani yamaiguru vaya indava Messi kauya ukawapindisiwa Messi chai Messi achiri wewe Messi ariko akatomira imimi everyday ari kungogara chibuda ngome wako vaya vachauya rini ke zvinondaona kuti makauya asi hangu zvangu handinamudza akati ari kukumbira phone number dzino iwe Messi asati arorwa nhasi Messi asati arorwa saka atoriko atomira imimi saka ari kuziva ndakawera asi kuzviziva asi kuziva saka imimi motoona yekutamba kuti inini asazondipinza pataitika ayo zvondochiita kaiwewe kam Messi aiti anetsika uyo amaiguru akwabva kusvika uri kubva kubvura ndakadzana Messi kwendaita sekweni for roundabout ndakadzana Messi phone pachaja ndinoisa phone pachaja andiri kuchibhorani uko akabata phone yangu akatoka mutengesera okay right okay waita ndizvione handiriga ukuda nendru kandirika ukuda nendru handiriga iwewe ukuda nendru ngosvika uinge musha muno mwangu watoita zvokudana nevanhu vati endru anonondiona kuchibhorani ikoko anondiona endru kuchibhorani ikoko endru anondiona kuchibhorani Mechipo. mai baba wachipo itambire murunya afarisa baba wachipo mari babuda musina mari matore pizvirechi baba wachipo chiro ndakaita wakomana chiro ndakaita panyamana matore baba wachipo nyatsaunitaura murume wangu ndisati ndanyatsa kutambira watore pizvirechi mapurisa hamuna iri mumashure Kupi. matore baba wachipo matore ipi nhasi independence matore ipi Independence ka? Wari ku independence. hino Vanatanga kutora 1 ba. Mumba. madidini Vari kufara. Tikufara tiku independence. imurutora baba wachipo murume wangu chokwadi murume windoita sei kuinini bana mwani uramba uri ndodaizo inyore iri kuti ndisoende uko ndichigwira makombi ekuti ndiri kupa murume sadza kujera Urikuchema unakuroka ni murume wangu uri kufara here kana kuti urikuchema iwe? kunaka zvinonaka zviro izvi kudya asingatambudzika vanhu vese vachinonaka zati kukora kudai kudya zviro zvekuba Uri ndonda Mechipo, mina ndikutaurire Mechipo. mati baba Inini urikuona imba yese iyi? Is all of this house ka? Ndaitora 1 zidhina kuchikoro kundiwe 1 kuti Kumba. po unofa murume wangu pano pachasvipa mapurisa iwewe Mechipo iwewe wacho ndakakuba futi makutaura kuti ndakakuba futi ndozvakataurani kajongwe akazvinga zviri kunaka here zvomutaura kajongwe akazvinga makandipa kuna kajongwe baba iwe chakuraya uchaziva murume wangu chakuraya uchiziva po bika tidye sadza umu ukutodya raisi ke raisi chicha mabika raisi nasi tabika raisi wakarimere wakarimere unotaura zvokurima panapa iwe uri murume here unotaura zvokurima kana wabika raisi tingotaura mabika raisi mbao wandisira here raisi plate mubatoni aiwawo saka kuti ne handidyiri panapa vakataura
uzwa hapana kana chikafu chako panapo. Chikafu chani? Hapana kana chikafu chako. Chikafu chani? Wakarima. Chikafu changu. Wakarima. Iwe unototara chikafu changu chinoshaikwa pamba panapa iwe. Iwe ndinakakuunza panapa utaro chikafu changu chinoshaikwa pamba. Indiro pakura rice mba imomo. Wewe ungatikaze upakura rice padeni pamdara wangu. Iwe mpate. Ngataze upakura rice mdeni munomba. Iwe. Wakakwanini? Wewe ndio ndari. Pakura rice. Ayo rice ayo. Aupakure rice bro. Aupakure rice bro. Aupakure rice pana bro. Aupakure rice bro. Kana pa aupakure rice. Kunupa mkazo rice. Aupakure rice pana bro. Aupakure rice pana. Mkazo rice. Nai, aupakure rice pana. Sarai papu. Nai. Sa. Aupakure rice. Sa ndora ma kutopana na rice pana ba mimi. Nai ndara. Aupakure rice pana. Ma kutopana na rice pa mchapana bani. Aupakure rice iwe. Aupakure rice pana. Nai. Dodo chike mai. Shika mwanangu. Oh yes. Yes. Murugu gocha. Ndodi niko mwana. Tuzona. Ndodi niko mwana. Mai nini andingarovi mbwana kaviga mpini. Doi jara ejombi chai. Zara. Mchembere ndozo andakataura pakutanga paipe. Makambozona kuti inda kutonyimwa sadza kwa mudhara wewe. Sadza rakupiwa murora. Shuki. Murora munhu andakatobva naye kuHarare ndiakupiwa jembi. Ndiachibage ndianinga chimbudzi gocha. Imomo one room mendo matiri momo. Nizuro ndakatonzwa kutaura kuti wakuda kuti isusu handicharari pambedha here wako meno zvawanenge wakutaura. Zvino mwanangu ka. Chindikaona ndidai unza moko. Ndikudai isi kuti that is a good lesson. Iwe kupona maboko. Nyakukubereka mpa. Hapana chatinodzidza. Zvinozi wanu wakuzovadzise vana waditodzidza. Good lesson ndiri kutaura ndeye kuti munhu andaintroduce inini kuna papa wangu ndiakupiwa sadza pamba. Baba wako is very good munhu. Ndiakutosirwa maki emu one room ingaipoto yachinzisirwa. Inganogona kandi murumo. Anogona mwanangu. Zvomunoona ka. Tichigwara takakutaurira. Inga ndakakutaurira. Ndiri kubvira ndichitaura. Mazuva ese unga ine chikafu chekuti chinopedza 3 days. 2 loaves. Dai tinozobika manhanga etiri kubika. Zvese handiti muri kunakirwa. Muchidya. Baba wako wayo wakarima kwa. Unoziva mwanangu ukaona zvinhu zvese zvinobva muvhu. Dai wako wayo uchirima pamunda baba wako vaya. Uri kuona. Munda wababa wako wese uya. Worendesa raona yomaraini. Saka icho chidzere chepamusoro chechi chinoita gwere kubva ndichiripo ini. Paita gwere kuti magwere anenge akadai. Zvakaita maoko angu. Sadza rinyimwe munhu amai. Rinonyimwa mwanangu gore rero wakabva muna November. November kunga uri kunhuhwidza kuti December mvura yakunaya. Wainhuhwidza ipayo. Kusasava mvura. Pamusoro mai chinenge chatoti ibvei chaka. Kuti iza mvura yakunaya mwana. Gwere kunza kuno. Okay. Gwere kunza kuno. Mwanangu mvura haitizwi bai. Unozoto wana ungori mumataundi unokaona tiri kulima. Wanofunga kuti tinopenga, ukanga uri kulima uchinayo wachimunga tiri kupenga. Asi hama dzese dzinokuda kana wakukohwa. Gwere rako riwa kuda izvi. Munhu akubva aziva nekukudza nemutupo. Maita dziwa. Maita shumba. Maita bonga. Bonga pagwere rangu raibva iri kuti ndinokurongedzera nenzungu nemadhumbe. Zvino mwana gwere handiri kunyepera ba. Kurima kuri kurwadza. Handizozvinzwa. Kurima rutopisa. Handingakupi furu hariti. Saka kana moto zvikafurura. Baba wako watori nana utombo kupa. Inini adzazi pana pakoenda kukwadza nespedi. Ito hele maningi ndatobvira kuti nyoka izwi kuti pane chadziya. Ijari chiri kudziya. Saka mai. Ijari chiri kudziya nekuti hatina umira mucheba. Kurima uko hatinenge tichitorwadziwawo kuchena tinoda fani. Kuchena komunoita uko. Inoda fani. But tiri kurekera kuchena tichita manga ure motoseka ane manga. Ndine zvinhu zvangu. Mombe, mbudzi, iwe nekamukaradi. Kamukaradi yakandauya kakaya. Kamwana kakandopakadzwa kuti kumba kwawo wakarongeka waya. Katukutuku asakachatindiwara muno nenzara. Mai nai chitotiwo ndatopoterawo kuno munenge munatwo kuti mai. Kupotera kune neiba mwanangu. Ndikakujaidza hapana munhu anokutaura chokwadi seni mai wako. Handizvizwa. Handikujaidza mwanangu. Pezvi wakugona kutora mwana wemunhu kuunza muno. Zvinoda kuti magodo ako asimbe. Unyepe kuti muna November. Kwakuenda wenda. Mai. Uya ndisingavise 3 days. Kwakupa gwere nekuti udyako kuita rake zvanje. Mukore uno ndinonga ndatokujaidza mwanangu hapana nokutaura chokwadi. Watamenisara chacho wakasha kutaura chokwadi. Ungoenda kamukaradi kafe nenzara pano. Ili handijachibakana sadza ndomukwadza nesipedi. Asapoita upenyu wakati kapota wakandopinda mvura. 1 kapo 2 kapo 3 kapo. Kuti munhu angodzore nzara. Izvo handiiti bandikakaniza. Handiitira.
Isha. Chiazadzi chababa. Kusibero. Aiwa, tiri kuchengetwa. Wewe waone masimbiro akaita mbuya vako unoti inini ndichasarawo kusimba ipapo. Ndaremerwa. Ndaremerwa. So parse pate. Aiwa, padini kutas. Sisa chimoko chedu. Chikaitwe ine kusimba ikoko. Chibaba. Kule ndotopindira pana. Kupindira. Kakutopindira ndoko katonaka. Isuwa usoona tiri kutozeya apa lapa. Kwenga kumuchemberi wangu antuna tiri. Adzimadhiri ekeshi. Unoenda akaongonopiwa nanambuya vako. Naona ndachitora chimbuye. Chakati chonifarira. Amaya. Ariere yamunopedzerana. Ungaripedzere. Hapana zvaika. Ndarizapo. Haumbofi wakaripedza mufanana. Aiwa, unoti ndokusimba kwese kwekwe. Samurumudza kuti imimi ndopega pamunogona kushandira ipapa muri papa. Munoda kuti hanzvadzi nyika pinda ibva yaona kuti ndiri kukushandisa sitereka nditi. Saka pari kutaura nima mugonobvisa hete here. Bvisa hete ugonobvisa hete kana chitava newe here. Umboone tete wako unondidisturb. Unyatsokuti chakuti chaakawira akavingei panapa. Saka kuramba wakapfugamirei. Kana basa umara ino. Wakapfugamirei. Ivo ausindoshandisa simukaenda kuseru. Mungazambira futi. Unonotsvaga chero chijira chekumonera. Sinoda kuona wakapfeka kamutodo kakwira. Tsvage ubiki zvese. Ndakudenzerwa chikafu. Neasikana munhu akaita sevei. Ampenge. Anokuenda. Aiwa. Shaisa kupfurwa nemhepo. Oshibane cobra nzimzi Gara yonda kutsamira iwo. nyanzi yepoint. Utaurisa. Dati ndisode musoro wanchana. Eu. Stambile. Tambire baba. Gare. Tatini. Akadie. Akasimba wambuya makadi. Tinofara. Baba uripe. Baba. Varimo mumba. Tinotenda tidainzirewo ndiwaona. Okay. Diane. Disabu. Wawe na. Vakurumudzi. Simboti. Muri sei? Ndani zvedu. Ndinowa ndikutotambotosvika uchigayo manje. Ndawati masvika. Chokwadi tasvika here. Inokuziva kuti mongosvika zvavaenda mungosviki. Zvikadzo. Makadiko sapo? Ndakasimba Simboti. Kwakadiko mba? Kumba kuri nani zvako. Ndimatidzika zvi. Takutsikai. Zvepi. Zvine sinaumira mushe. Ndachizvoona. Takutsikai kudai so. Ndoziva kuti motidzika kaya seni ambassador kwenyu muno mviri. Ndizvozvo. Ndati ndibvunze kuti right musati mabvunza sapo. Nyaya iyoyo ndandakayinzwa. Bari chachasara nchekuti ndisvike kumba because vakauya vanhu vechikoro panapa vachiti zvikoro zvakubhadharwa nembudzi. Ndikati hai kana yanyaya yekuti mubhadhara nembudzi hapana chakaipa. Saka kana iri yoyo nyaya iyoyo ndakatoiwa. Zvikoro vakati zvakatopasa kwese ndakapasisa kusaambassador zimasi ndangopasisa kwese kuzvikoro kwandakafamba ndikati hai bhadhara zvikoro zvembudzi. Vanongavachiti mani njiba ndoda kubvunza ningi Simboti. Kana pane imwe yamuda kubvunza isiri yembudzi but zvikoro zvakapasiswa kwese kunosvika kava nembudzi yacho kuti akatopasisa kuti zvikoro mbudzi ngadzibhadhara. Chikuru nakare ningi Simboti. Imba imwe chete muri kugarisana sei nemuroora imba imwe chete. Sabhuku muroora imba ipi zvemi nemuroora upi? Chikuru nakare. Chikuru nakare iyo rite zvaro yemurooro. Imba imwe chete harichidumbira kurwanda mvura kai. Mutoora nyaya ipi sabhuku imimi? Ndo yamafambira here kana kuti mwangwe ibatanidza? Idunhu rangu kai. Idunhu nderenyu. But nyaya mukutaura kuti mukutaura nyaya yemba here kana mukutaura nyaya muroora. Imba yemba iyi. Muroora wakatouya kubva kuHarare ndokuti rungu akatouya nemwana wangu semuti. Ndasa ndakupakidza chete kuti mwana wangu auya but akatouya semuti. Chirungu chinoita kuti mugare imba imwe chete. Idumba mvura iri kunaya here. Aiwa. Nyaya yamuri kureva sabhuku ndeyekuti iwo inde kurarama pane muroora. Manenje azviitwe izvi. Alright. Nyaya yenyu ndaiona sabhuku. Alright. Sabhuku ndine kamubvunzo kashoma shoma kadikidi. Bvunzai. Sabhuku pamakametisana nemwana wenyu Sekai mangambohati chibvunza kana kutaura. Hana mwana wenyu Sekai mumba kwenyuko.
kana zvakadaro ndakuenda Ai makuenda but Moses vakasana zvenyu zvakanaka ndai but nyaya dzinenge dziziva kuti mwana anasika ndiwenyu mugarisana zvakanaka nemuroora kwete kuzonzwa ndakuenda asi tiri kuzviziva kuti mwana anasika ndiwenyu dziri mwana nemwana baba wakaita mwana wakuzotaura nyaya dzintu unoenda kuenda uchigara wakuzotaura nyaya yekuti kuye magara muhando muti chinonyadza kugara muhando rumwe pano kugara Handizvide zvokunzi gogo ndakachembera paini. Kudei pano. Gogo ndorega kuya pano. Ndati handisi gogo ndakachembera paini. Haiwa wakanisa ndatumwa ndorega kuya pano. Watumwa. Saka machi. Watumwei. Haiwa wakandatumwa kamari namuchemberi. Mari? Hatise kundasangana vakandindiwe kuzokuona ime. Ndati usatenge zvinonzi ndechikwere imbomira iwe. Usatenge nechikwere aita muri kutokumbira mari. Kumbira mari yavo. Indatumwa zvinzi mari yavo. Saka vadi kukupa sekuru vacho. Hai imbomira mani ndimani. Vadi kukupa sekuru vacho. Iwe musiya akadaro. Vadi kukupa. Andatumwa kwamuri kambuya. Ndai serious. Unozodzora. Ko blazi. Ko ndebe muri kana mbuya vangu iwe. blazi CNN Nai. ina ndatora nemi president nyadzi mina mbuya Watumwa kuna uyu kana watumwa kwandiri? Haipo, pick up. Zvine basa. Pick up ra 5 pick up. Ribano. Ndakwa kuenda. Ndizvo. Ndorara ndinotsvaga tii kuti mabike ndipara. Aikona zondibira mbemo. Ndikaona kupinda nayo. Toza hama dzemurume ka. Aiwa hama dzemurume. Kone dzangwe. That's what pampana baba na vanhu. Hello. Hello. Ko murimo ere mdala. Iya ndadzoka ya, ndadzoka ya. Ko. Ko mukadzi wangu enda. Anamuona kuti angari panza. Oh, angari panze baba. Angari panze baba. Okay, go freka door racho ka, freka door. Zvikuya ari mota. Murumbo weda seko yo. Zvikuya tata kutouya. Okay. Tata kutouya zvimanyanyiso. Mbori nani komba imo? Ndoga munomu. Ndoga. Saka freka door racho ndai. Mira kanise mota mira. Ko freka door na ndare. Zvikuya kanise mota chiko leo. Murikuya mambo nyanyo ita seko mba imo. Mira iwewe. Uya chete uno. Uya. Andikuta uya. Uya bo. Ko ndepi koi? Tichikuya man. Ko ndepi ya muri kutiitira inai. Ipi? Unoora ipi wewe? Mukita seko nemurora. Pamwe chete leo. Kwatisi pamwe chete mukita se nemurora. Nai mdara. Ko ndepi Ko mukadzira angachisona mboko. Tatichisona iye angachisona iye. Ko ndepi wa kutiitira pana mdara. Ipi kuyandiri kuita. Iwe utona ndakutobuda futi nini ndakutorwa pasi. We makutobuda ere? Ndakutorwa pasi. Rudzo omega. Ko ndepi ya kutiitira na mdara. Ipi yatiri kuita. It's kuti kuzoti ipi ya mukuta usikuona kuti ipi. Foni yangu. Sokotaro ze foni yako. Ai, vai na utara foni niki. Wakutara ze foni manje papa. Emsandi tati zvodontyisidzira. Mari murume wangu. Saka ndotoita zvandoda naye. Yatoda kundikwatisa pamba pavo. Saka basa rekutotaura chidinyana zvadzavo. Uri kanonditi. Shamari pano inini ndakadzikandidzurunzwa. Hakuna chandidzura ndanda kwandinoenda. Iwe nanzvadza kuti ndinogona kudibva pano. Manzwa. Abhanzi. Hanzi zvese zvanda ndichakuitira. Ndoda kuzviona kuti uchaitirwa chii. Futi ndogona handitombokupa. Ndakuona kuti zvada kukuitira zvacho zvizvo. Ishamisire. Wakabhoigana nepano uchienda kumusha namai vako. Ito! Chakuti mama! Ufa. Siye. Ufa yechicha.
Kuti saka wakutoita basi rokutosendera namabesisi nemwana mai vako manje. aiwa madam tarisaika kuti atiti muri kuona kuti ndo hanzvadzi yangu Saka ndiri kutiwo ndasarawo nayo pano ndichakuitira zvese zvaunoda dhondwari. Ini wapedza kundiitira zvandoda. aiwa kainzwa kamukadzi ini ndiri kuzama kuti usezvo wariye mwana wamai vangu ari kukubetsera basa panoka ndikati woka akangovharwa padiki papapapa zvinenge kurasisa uku kurasisa Kuvharwa padiki diki. Hakuna manje mari ichaenda kwaari. Mari yese inopfuura 3 inini ndichamupa. Unzwa? Unotambidza inini mari, inini ndichanomupa maruva. Wazvinzwa? Plus hanzvadzi dzangu yada kuenda. Saka pautodiwo mari. saka wati tsano vakuda kuenda Ndozvandikutaura. Ende pakutoda mari, ende panotoda grocery. Kuti angonzi abva kunoku hapasina grocery hazvibudi. ndobva kunetsa manje Chii chiri kunetsa? Hanzvadzi kwangu chitoda kuitira zvainoda yangu manje ndo yakuda kunetsa. Shamani, pakutoda mari svino apa. Unzwa? saka mai pari kudiwa mari Ndakuudza kuti 500 kana 500 totoenda kabata. Wozoti grocery.